yedu isitsva takataura mudare rino kuti tichazongoipa judgment chete. Zvizhinji takataurana handizvo. Chatikakudedzerai amai mudare rino ndechekuti tanga taona zvatisati tamboona. Ndozvakaita kuti tikushedzerei. Takanga taona sekunge vana vachinjana vakadzi mudare redu. Kuti watora uyu tikati zvinganzarwe here pachivanhu chedu. Vabereki vacho varipo vanobvuma here kuti vana vapote vachichinjana vana vavo. Ndozvatakushedzerai mudare rino, asi takaongorora. Chokutanga mwana wenyu mai ndiye anonzi aniwa ndiye Nyarai handizvo Memory. Takaona mudare redu kuti Memory akarambwa zviri pamutemo nemurume wake. Tichitaura maminutes edu kuno takaongorora nokuti murume wacho akataura kuti ndandamuramba. Mudare redu ndizvona iyi chimpaka anga akapupura kuti no uyu ndandamuramba. Asi chinhu chakazongotikadzisa chidare ndichoti ungu arambiwa azoita unga aenda futi kupi kumunhu anga atora mukadzi uya womurume wake. So takaona zvinhu zvichikanganisa dare. Ndosaka takakudedza kuti tikuratidzei muripo muchiona. So Memory arambwa. Mutemo unotaura kuti munhu kana arambwa ane kodzero dzokuroorwa nevaanoda. Handi ndizvo here? Zvakafanana nokuti munhu afirwa kana kuti asiyiwa nemurume, munhu anenge achimuda anomudii? Anomutora independent, asunungurwa. Saka uyu mwana wenyu Memory akasunungurwa. Asi paakazoenda ndopakangoita question mark. So takataurana naye kuti aiwa mwana wangu apa unobhadhara kambudzi kako apa kekutyora murayiro wekuenda kumunhu anga achizikanwa. Handitika chete, asi vabereki vanouya mudare. So ndisati ndaenda mberi nejudgment yangu yandoda kupa pano, ndoda kunzwawo vabereki kuti munoti kudiko nenyaya yemwana wenyu watakushedzera. Pamusoro yemukuru wedare. Taurisai henyu. Pamusoro yemukuru wedare. Aiwa ndakazvitenda pakaendeka kuti mukwasha wangu yari pakati akagumana naye ndiwandokuona. Makawirirana nazvo? Ndakawirirana nazvo. Nekwaakaenda ikoko? Mhosva haisi kwamuri zvayo yaakapara, yanga iri kwatiri. So tinoda kutenda kuti ndi mazinzwa edare. Mazinzwa edare. Pane chakaipa here. Vabereki vatenda. Chatinoda isu ndichokuti muzive kune mwana wenyu. Kuti mwana wenyu pari zvino ari kupi. Nokuti manga muchimboziva ari mumaoko machimpaka. Nawo mwana iye akaita problems tinozana nawo. Aita problem ari pano uyu makatenda musuwe kuti aiwa ndada kuti aende papi papanzisa kapa. Saka panapa Memory tiri kumusunungura kuti haana mhaka yatiri kumupa mudare ripi rine. Taakudzoka kuna Nyarai handiti? Right, Nyarai vabereki vake hapo panapo zvake. Asi tikatarisa Nyarai akapa murume gupuro. Nyaya yacho inonakidza yeti kusuwisa mukaitarisa. Nyarai akapa murume gupuro. Pachivanhu chedu zvedu tinoti gupuro rinopiwa nemunhu wese naye. Kana makonana murume anogona kupa mukadzi gupuro, mukadzi anogona kupa murume futi gupuro. Nyarai akapa murume gupuro kuti handichakuda. Ndizvo Nyarai? Ndizvozvo. Right. Zvikonzero akazvipa mudare redu. Ndati nditaura mai muripo. Uyu mai vake vanga vachifanira kunge varipo vachinzwa kuti mwana wavo ndiye akasiya imba. Handiti ndizvo naye? Haana kusiyiswa akasiya. Ndati chiendai chikonzero chakapa Nyarai kuti ape gupuro iroro chiripo zvekare. Nyarai anotsanangura kuti no ndanga ndine dambudziko rokurwara kwandaita, saka ndakaona sokunge handisi kubatwa zvakanaka pamba pandandiri nekubatikana kwandandichita nemarwariro andandichita. Zvakaita kuti vaonane nemurume anonzi Chimpaka.
vagotaurirana Chimpaka kuti Chimpaka aigona kuzobatsira dambudziko rake asi iye ari pamurume. Mainzwa nyaya yacho. So Chimpaka akabatsira dambudziko iri, uyu ari pamurume uyu mwana rikapera vakatanga kudanana. Tati munzwe dambudziko zvakaita kuti uyu achida Chimpaka akaona kuti Chimpaka amurapisa padambudziko riye ranga ainaro riya, ndobva vatanga kudanana. Vadanana kudaro, uyu akaona rudo rwuno udzamu kukunda paakanga agere, zvakaita kuti uyu ave nesimba rokupa gupuro kumurume wake, nokuti anga aona munhu aikunda murume wainaye. Zviripo tiri kukuverengerai chete zvakabuda svondo rakapera. Zvadaro mwana akasumuka uyu akabva pamurume akaenda kwaainoonana naChimpaka kune mumaini nemavaionana varimo. Vaonana vari imomo, kufamba kwakaita nguva. Chimpaka aonawo zvekare kuti wangu mukadzi uyo wandanga ndakasiya uyo azotorwa nemurume ane mukadzi wandinaye. Chimpaka hazvina kumuitira zvakanaka. Akabva aona kuti zvaive nani kusiya wandinaye nokuti azotoresa mukadzi wandanga ndasiya. Ndiyo nyaya yakaita kuti uyu mudzimai uyu akwanise kuzouyisa nyaya yake kupi kudare, achiti ndakarambwa nemurume akandisiisa murume wangu. Nokuti Chimpaka akaona kuti bheta ndimusiye nokuti anditoresera mukadzi wandanga ndasiya futi kupi taakuita kunge tachinjana. Ainzwa akave dare. Right, yadaro nyaya kunoku manje. Hatidi vanhu vanoita kunge vachinjana. Dare redu haridi kumboona vanhu vachiita kunge vachinjana, nokuti vanhu vanokosha. Kana tichitaura nyaya yemudzimai totaura nyaya yemunhu ari kunovaka mhuri. Munhu anonzi mudzimai kuchivanhu chedu munhu watinokoshesa zvakanyanyisa, nokuti munhu anoenda kunovaka dzinza remumwe munhu richitokura. Saka munhu iyeyo hatiri kuti achinjaniwe. Vakangotanga kuchinjana vari kukanganisa dzinza remunhu kwaenda kunoroorwa ikoko, hakubude dzinza rakanaka ratinovimba naro kuti ndere ikoko. So nyaya yakaita vanhu ava yakaita kuti dare rinoriita attention, ridedze vabereki kuti vave vazoona kuti dare redu riri worried. Hatidi munhu anonyengwa ari pamurume wake, hatidi. Hakuna mutemo wakadaro kuti mukadzi anogona kuita varume 67 iye achizvara mwana womunhu 1, nokuti mukadzi anobereka mwana womunhu mumwe chete. Ndoshona hatizvitendere izvozvo. Saka izvozvo tazviona, takazoongorora zvakare dare redu rakasara rikaongorora patikati endai rikaona kuti muwanano iyoyi yanga yakaitika ivana kune divi rakaramba vanhu zviri pamutemo kwavari. Kunyanya mukadzi waChimpaka uyu akatopa nemari kuradza aminoti imari era kuti nduma anodzanisa memory band. Akaenda netsumo yake inonzi token of appreciation, inotaura kuti iwewe handichadi ndimanyara kuti handichakuda iwewe murume. Murume ndobva agashira kuti hongu wandiramba hako ndatenda handinaye, kuratidza kuti vakauya mudare rinono vakatopedzerana vanhu ava. Asi chakauyisa vanhu ava mudare ndechekuti uyu mwana wangu Manyara akazobatikana nekurambwa nemunhu waanga achivimba naye, akaita kuti iye asiye murume wake. Ndizvo zvakamubata. Chimwe chakazomubata ndechekuti kechipiri akabatikana chaizvo kuti mukadzi uye futi wemurume uye anga anditora wewe andisiisa murume wangu uyu ndaamumba mangu. Nyaya iyi yakamurwadza kangani? Kaviri. Saka bhera ndingonozvirovedzera kwani? Kwamama. But yawe yakuno yakadaro tiri kuona kuti mwana wangu iyeyu akaita zviri pamutemo kuramba murume wake.
kuratidza kuti still chero dai uyo anga asina kuzoroora uyo akaroora mumwe uyo haikwanisa kudzokera muimba iyoyo yaaisa gupuro kunze konge vanyengetedzana vari vangani vari vaviri because mutemo wesu unotaura kuti kana muine chimwe chibatiso chakaitika chekuti vanhu havasisiri pamwe chete hatikwanise isu dare redu kudzosera vanhu muimba vanhu varambana asi haritenderi futi kuti vanhu vangorambana zvisina kusvikwa kumatare edu titange taongorora kuti hazvigadzirike here kuti vana varambe vari pamwe chete kurambana kune injari yakawanda muupenyu hwedu vana vanogona kusara vachitambura nokurambana ikoko saka uku kumwana wangu taona kuti hatina chokuita sezvo iye akasiya apa gupu ega taida kuudza vabereki vake vakagara pa kuti mwana akaramba murume wamai kana muchizonotaurirana neuyu munotauriranawo kuseri kwedu kwete mudare redu nokuti mune token of appreciation yavo yavanozivana navo tobva ipapo takuuya kumurume anonzi Chimupaka dare redu rakatarisa rikaona kuti tsika nemagariro dzedu dzakatyorwa naChimupaka hakuna munhu anotenderwa kufambira munhu waunoziva kuti ane murume wake hakuna zvakadaro vakanyengetedzana uyo achiri pamurume Chimupaka achipromisa kuti ndinokuroora nokutora ndoenda newe mapromises akaitwa pakawanda akaita kuti uyo abvume kuwithdrawa kubva kumurume wake zvakakonzeresiwa naChimupaka aitaura neuyu vachitaurirana vari vangani vari 2 asi handiti Chimupaka chete uyo amunhu mukuru kawo handiti ndizvo zvakakonzeresiwa navo vari vangani vari 2 because vaitaurirana vari mumarriage Chimupaka ari mumarriage uyo ari mumarriage asi vaitana ndatiite izvozvo murume uyo aine murume wake uyo aine mukadzi wake kuchivanhu chedu hakuna zvakadaro chivanhu chedu chinomirira munhu asiwa vapanana gupuro handi ndizvo here kana kuti afirwa aindependent munhu iyeyo unogona kumufambira rakacheka nyika hapana anokubvunza haasisina munhu kwete mumba muri kutonzi munhu ari kusuka mapleti iwe uri kusvika ipapo kuti amai ndinokudai pachivanhu chedu zvinotadzisa kana mvura chaiyo kudii kunaya hazvitenderwe amai havavhevhewe amai vakaroorwa havavhevhewe munoziva here kuti kudare rechivanhu ndokunochengetwa madzimai kwemakore varume vavo vakaenda kuwainira sabhuku vanofanirwa kuona kuti amai vari pamba apa havana here dzimwe tsika dzavari kuita dzingakanganise rudzo rwavari kugadzira pamba pavakaroorwa mitupo yatinodeedzana nayo iyayi inochengetwa kuchivanhu kuno kwatigere kana tichiti mwana ndewenzou haafaniri kuzoita wegushungu yari mazvinzwa mwana anongoberekwa nemunhu mumwe chete paupenyu hwedu haaberekwe nevanhu 2 so kana pakangokanganisika kuti amai vawira kunzou ivo vakaroorwa kuna moyo vakanganisa rudzi rwekwavari nyaya idzodzo muchaona kuti ndo dziri kuita kuti vana vaite kunge vanopenga vakazvarwa vachipiwa mutupo usiriwo mukati memusha wavagere hatidi ana amai kuti mudzidze kuba kusvika ipapo chivanhu chedu hachibvume mwana iyeye chero mukamupa mutupo haabvume kutambira mutupo usiri wake kana akura amai munogona kuona tsaona nemwana iyeyo munobayiwa nebanga munorohwa munoitwa zvese secret munenge muchiziva mwana ndamuisa mumusha musiri make chivanhu chedu chinotaura choga ndosaka tichiti chivanhu anenge achichemera kudzokera kupi kwake chaiko akadzokera kwake mhepo dzese idzo dzinodii dzinopera so ityai kuba zvokuitira vanhu vana vasina kukuroorai mangwana munofa muchitamburana amai muchichekwa pahuro nevana venyu rudzi rumwe harunzarwo so ndiri kuona kuti chivanhu chedu chakachamiswa nevanhu vavira zvakanyanya hatidi vanhu vanovhevhana vakaroorana saka panapa tiri kuti uyu mwana uyu akazvibaya ega nepfumo rake uyu akapa gupuro murume
isu hatikwanisi kuti mwana iye adzokere pamurume. Isusu hatina simba iro. Tina simba zvekare rekuti mwana abva pamurume nezvikonzero zvaabva nazvo tomuti dzokera futi ipapo. Kwete. Tanga tichingoda vabereki kuti tivazivise ndonyaira. Ivo vabereki kana vanga vachiziva mukwasha wavo ndio vaigona kuziva maonero avo anozoitana nemukwasha wavo. But pari zvino tinoda kuti chimupaka kana wozogara asaite mistake iyo. Chimupaka uno mukadzi wavo ina here izvo? Ndakarora. Naye mukadzi. Tikatumira munhu kuno muvhevha unofara nazvo. Zvodipenda kakuti rudzi rwake rwakamira. Kwete iwewe. Iwewe unonzwa sei? Tikati mukadzi ari kupi mukadzi wacho? Ari pano? Tikati munhu ukawanikidza munhu achivhevha mukadzi wako unonzwa sei mwanangu? Kungoti wosvika iwe uri kubva kubasa woona chimwe chikoma chino ndinokudai amai chiri pamba pako unonzwa sei? Zvinokubata sei zvaunongonzwa iwe mumwoyo mako? Zvinorwadza mwanangu, hapasina bhati. Chinhu ichi rega kutaura hapana pachikanakira nokuti pachivanhu chedu takangosikwa tichinzi mukadzi womunhu havhefwe. Handi ndizvo here? Takangosikwa tichitaura kuti mukadzi womunhu hadi. Munoziva here vana vangu kuti musikana chaiye asina kuroorwa kudhara makare kare haaitenderwa kana kuvhevhwa. Munoziva here? Kana awana mukomana wake chivanhu chedu chinotaura kuti raini rese neruwa rwose runotaura kuti mwana uyu ane mukomana wake ari kumasvingo. Handizvo? Sabhuku vanotodedzera kuti uyu ane mukomana wake ari kumasvingo, handidi kuona anoenda papi. Ende mukangotangirwa kuvhevherwa musikana iyeyo vakomana vekuarea ikoko nemumwe munhu wekusaidi hamuchakwanisa kuenda kunovhevha musikana upi. Ndochivanhu chedu. Zvino imi makuvhevha vana amai vanotigadzirira rudzi rwedu muchivapocha muchivapa vana vasiri vemusha mavagere zvinova zviri wrong. Nhasi dzimwe mhepo dzandiri kuona dziri kuitwa nevana muno handisi kudzitrusta. Mwana ane hunhu mani. Vana vakaberekwa nevana vane hunhu kuziva kwamwini. Chivanhu chinochengetwa nesu veno vacho kuno kumusha. Nhasi tiri kutotya kuti vana varoore muarea machini. Vana akaroora muarea takutongofunga kuti yewe aroora mukadzi womunhu. Hatidi shona iyoyo. Kunyangwe imi mvana dzisina kuroorwa ukaona wawana munhu wako naye iyeyo kusvika akuroora kuve mvana hazvire kuti waurayiwa. Kuve kukanganisirwa upenyu nemurume wanga wainaye pakutanga hazvire kuti watove useless zvokutoti haucharoorwa. Mukatarisa vamwe vanhu anoroorwa akanogara zvakanaka. Munoziva kuti kudhara vabereki vaizoti tarisa uone ndiwo waitadzira mukadzi iwe, tarisa kusimba kwaita mwana womunhu ari kuchengetwa apa, iwe ndiwanga uri romwewe. Varume vazhinji ndivo vanogona kunge vachitokanya vakadzi vavainavo vasingagone kana kuvabata. Akangobva pakabatwa zvakanaka waona mwana womunhu adi wasimba pakare. Pati vana vacho dzaandege chai akabhururuka akanomhara nekuka washaya kuti woroorwa nani. Handidi munomo handisi kuda tsika dzipi idzodzo. Kana ukarambwa mwanangu imbogara 2 years vanhu vachikuona. Munozviziva here kuti muupenyu hwedu kugara wakadzikama mwanangu vanhu vachikuona uri kuzvitengesa kuvanhu vakanaka. Vanhu vanokwenyana kwenyana. Endai munonoona mwana arapa anohuna murume wake ndanga akaipa wakutofambirwawo nemunhu ane hunhu wotorwa. Handidi vanhu vanokwachikira. Mazvinzwa vana vangu. Hamuna kufa imi. Kana iwe mwanangu kuti unononwa mushonga hauna kufa mwanangu, uri mupenyu. Ukanyatsozvidzikamira so unozonyadzisa vavengi vako vari mumwoyo mako. Upenyu haugume nenyaya yekuti ngana handisiya.
kwete ndinoda kuti muzvibate kunyanya vanhukadzi zvibate muzive vanhu vamuri kuita navo vana mazvinzwa vamwe vanhu vari kuuya mudare rino ndichimubvunza kuti mwana ndiwani handisi kuziva anenge wanhingi tomupa mutupo wokuti kudini mwana iye tomutani munoziva munoshungurudza vana ivi mwana pakunomubvunza kuti uri wokwananza meno mama akakura akadaro mwana iyeyo anokuvengai mai kusvika pekupedzisira mai ndavazive kuti vakaberekeswa mwana iyeyo nani chakakosha chete kuziva mutupo womwana wako iwe mwanangu unoyera nzou iwe amai pavo vapedza pamwana wavo mwana akufara isu tiri vayera nzou isu nokuti dzimwe nguva mwana wamabereka ndimambo amai asi akasaziva mutupo wake anojerevherwa newe kwake kune zvakawanda zvinoitika kudzinza revana zvinomutsvaga ngatikoshesei nyaya iyo ana amai nana baba ana baba kurwadziwa kwamunoitwa matorerwa vakadzi ndokurwadziwa kunoitwa mumwe wako watorera mukadzi haisi nyaya yeadvantage yokuti ndine mari inini saka ndinofanira kutorera mumwe wangu mukadzi wake asi iwo wako akatorwa haudi zvaunonzwa ndozvekunzwa mumwe wako ngatidzidzei kuchengetedzerana kodzero dzani dzedu usachengetedzako chete chengetawo dzemunext door wako kudhara taitokura tichinzwa kunzi amai vari apavo uri kuona vana vainavo 3 avo baba vacho varipo vakaenda kuwainira kunoshanda havaimbodzoka vakaona paine vana vaidzoka ona pane 3 vana vavo ivo vai mazuva ano vana vangoti munhu akaenda 2 months patove nemimba 2 months pane mimba ye2 months iyo yokubuda kwaita baba pa2 months ipapo unobva watsiwa ne2 months dzemimba handidi izvozvo muno mandinotonga muno handidi varume musatombofambire zvenyu vakadzi vasiri venyu fambirai mvana dzangu dzimudziroore dzese dzipere hakuna munhu akamboroorwa asingachajiwe mari nevabereki vani manzwa zvandikutaura wamuda tinotogara pasi kutanga rutsambo nemwana wedu ndo unonzi hunhu watinoda so iwe uri redi kubhadhara rutsambo rora izvozvo saka panapa regai tichipedza dare redu tichiti chimupaka nyaya yese yakaitika iri mumaoko mako mwanangu dare rangu riri kuti kwete mukadzi womunhu haavhevwe kunyengetedzana kwamamuchita ndokwakonzera izvi makanyengetedzana muri 2 iwe neuyu ndokuda iyoyo nyaya iyoyo mudare mangu wrong uyu chaakazogonerawo akanokliyana nechii nemurume wake akazvitambira uyu akanokliyana nemurume wake akazvidii saka kudare rangu inini haana mhosva uyu sei murume wacho akanozvitambira akatambira guruadza kuti abvuma kurambwa handi ndizvo nai mwanangu ari pano murume wacho akabvuma kurambwa nemukadzi wake saka nhasi dare rangu hari pemhosva uyu ndanga ndichamubata nemhosva yemurume wake asi murume akatambira kuratidza kuti akabvumirana nezvavakataurirana handi ndizvo so inamclear kwasarawo uyu mudare rangu achabvisa mombe izvi zvinoita kuti vamwe vese varipo vaone kuti mukadzi womunhu hadi ndapedza zvangu sumukai padari vamuri kuona ava madzisha murume muri dzoni ndinakamudedza
aitongeke tisina kunzwa kuti uyu akanyengerwa mukadzi anga akafa here. Ndokusaka ndakamusheedza kuti auye pano. Chikonzero nei mukadzi akanyengwa? Ko uyu akanyararire kuripota kudare kuti ini ndatorerwa mukadzi. Pane nyaya. Ansati ndamboona zvivindi zvakadai. Munoziva zvivindi zvinouraya vanhu. Hapaifanirwa kufa munhu. Vana ava vandiitira zvandisati ndamboona munyika mangu muno. Vanyarara vese. Uyu ari kutokutaurira kuti handisi kumborwadziwa kana. Ndofunga manzwa. Chaita kuti asarwadziwe chii? Iye mukadzi wake atorwa. Haana kurwadziwa. Nyakutorerwa mukadzi. Tiye muri kuona ari pano. Akatsvagawo solution yake ndobva azvitonga. Mukatarisa akazvitonga. Akarwadziwa ari kumba. Ndobva atsvaga solution. Ndanzwa pachinzi madzimai eche chakabatsiridza kuti uyu asanyanya kutambudzika. Ndatambura chaizvo vana vangu ndiri kunetseka. Mukandiona ndakadai ndabatikana. Kuchechi ndiko kwandinoziva kuti tikaenda tenzi musadaro. But ndiri kunzwawo futi kuti kunenge kuri kunzi ndo wakati enda unotorawo wake. Moyo wako usununguke. Zvino nhai vana vangu toenda kupi? Nokuti pandinotarisa ini ndikati aendai kumachechi. Pane pamwe pandoti ndikatonga so ndoti izvimwe zvipotai muchienda kumachechi. But kwaane madzimai rwadzano atienda unotorawo. Bhaibheri racho rinenge richiramba futi kuti musatsive chakaipa nechakaipa. Navo vana vatorana. Ndotangira poi manje. Tikadzisiya dzakadai idzi, dzimba dzimwe dzese dzirapa dziri kunoita the same. Wamutemuka. Ndizvo here? Inini ndaitonga nyaya idzi kwete dzakadai. Ndaitonga nyaya yemunhu atora mukadzi wemunhu. Kwete azotsivawo futi. Iyi yamuri kuona iyi. Mavedare. Pane zviri kuitika kudenga nepasi. Tikarega kufunga zvakanaka nenyaya iyi inotikanganisa. Ine hondo. Hanzi uyu anga achitaura kuti ina handamboripota. Chimpaka haramboripota zvishuwa kuno hakuna report. Uyu futi yakutorwa mukadzi haana mboripota. Hakuna? Hamene kwaSabhuku kwakaendwa kuti kwakaripotwa here? Handizive ikoho. Asi chandiri kutaura pano, mudzimai aripota ndo arambwa manje. After vachinjana, ini ndinoti vakachinjana vakadza. Zvese zvimakuhwa aya. Nokuti ini mukadzi wangu akatorwa ndikarwadziwa, ndinoripota. Kunyarara kuzvida. Right. Zvino chandakuda pano ndichokuti ndinzwe. Regai mwanangu iwe ndiwe ndakakusheedza iwe. Pana. Kuti ko uyu wakampiwa nani ko? Uyu unonzani? Trust. Ko mukadzi wakamuwana kuti uyu ndiani? Unomuziva sani? Izvo zvimudzimai wangu. Sandaure zvemudzimai pana. Ndo zvimwe zvandoda kutokupanikira izvo. Asi mudzimai wako. Mudzimai wako ndouyu. Wazvinzwa? Dare muno uyu asi wako. Mudzimai wako ndouyu. Chandiri kuda kunzwa pano ndechekuti kumashure kunomuziva samudzimai wani. Uyu ndandisingatombomuzivi. Paukanomutora ura kumuziva kuti anga ari wani. Wakanomutora kuti? Ndakamutora pagauti. Pamba pani pa? Pamba pake painzi akarambwa, akasiiwa akagara. Aiwa kauri kuziva kamwanangu. Akarambwa nani? Nachimpaka. Eka. Ndiri kukubvunza kuti anga ari mudzimai wani? Anga ari mudzimai wachimpaka. Toshona yandoda kunzwa iye. Ko zvaanga ari mudzimai wachimpaka akakutaura kuti akarambwa ndiani? Chimpaka akataura. Akauya kuzokuudza iwe.
mushure mekunge usati wamuvhevha akakukliya ndiani kuti uyu hasisiri pamwe chete nachimupaka akandiclear kuti wakarambana akandiudza kuti ndakarambana naye ndobva wazoita sei mushure mazvo ndobva ndazoenda ndichitomupfimba uye wakamupfimbirei mukadzi wemunhu akatora mukadzi wako uyu paaifambidzana ava vanhu handinobva ndatombozviziva kubva 2022 vaitongondinzvenga chete vachingonzvenga vachiita zvinhu zvavo handinobva ndatombozviziva ndakatozozviziva paizova meseji pagroup nomwewo munhu kuti mushure mekunge auya adzingiwa pamoab aenda unosiyiwa kusango saka ava taura kuti mudzimai wangu mudzimai wangu angava kudhifenda audhifenda uyu vanhu please batsirai munhu anorasiwa pasango saka pakazoita mumwe munhu akaisa meseji akati musanetseke navamai iboyfriend yavo yavari kudi kana ini kuno meseji ndakaitambira yaitaura kuti vanhu vari pasango handina kuziva ndini ndakatomubvisa pasango pacho handina kuziva kuti ndakamubvisira ava asi ndiri kuda kubvunza manje kuti waona meseji mwanangu yemukadzi wako tarudanana newe wakatora step ipi inini handina action andakatora but mudzimai paakaona kuti zvinhu zvabuda pachena ndopa iye ega ndopaakatora kuti akuda kusunungura ndikati kana muda kusunungura zvina kuipa vakatanga kutakura mbacha dzavo mbacha chete shereni isati yauya but avava vanga vakaudziva kuti ndakatobuda kumba kwagoro but pavaenda kubasa vaitobva kubasa vachidzoka mumba mangu vachienda vachinobikira vachidzoka mumba mangu saka iwe wakapiwa shereni newe wapiwa shereni ndobva wamusiya ndobva aenda ndakamusiya ndobva aenda aenda wakazoita sei hapana zvandakaita uyu akamuwana sei taura zvese uyu akupa shereni aenda ndobva wasara wakuziva kuti uyu mukadzi wachimupaka wakuziva watonga usingazive nawo wakuziva because uyuyu wabata meseji wabva waziva kuti angaidana nachimupaka zvabva zvabuda pachena uyu abva atireka indi kusunungurei baba shereni iri akuenda kuna chimupaka ndizvo munhu wese akuziva right abva aenda wabva wasara iwe chii chawakazoita kusati wawana ndakambogara ndakadaro but ndakazofunga kuti akasike kutanga mudzimai wangu achizviita akamboenda akanotoita mazuva akadzoka ane pamwiri umwe mwana aripo ndikamutambira nemwana iye tikabvumirana apa kaka kechituru kuzviita saka apa handina kuzokwanisa kuti ndikati muregerere ndakangoti zvadisaidha ngangoita izvozvo ndobva ndasara pane shoko riri kutaura uda kuti unyatsobata iwewo zviri kunzi wakazofunga sei kuti uwana amaya zveavavo ka izvi tapedza uku zvekuti uchititaura kuti vakambodai iwe wakazozvifambisa sei manje uyu kuti iwe uzive paka uri kuziva kuti ndiani mukadzi wako yanga yarevenged iwe kana yanga yarevengika nyatsobuda pachena kuti no inini ndakanga ndatsivawo maitiro akanga aita mumwe wangu ka dare richinzwa kwete kuti uti apa wabata iwe uri nechinhu chemunhu andiwapanzwa taura zvakanaka nokuti apa toda kunyatsoona kuti iwewe ava vazokupa shereni inyaya yekuti zvanga zvabuda pagurupu kuti vari kudanana nani ndouyuka iwewe uchinyatsobuda pachena kuti uzive neavava uzotora kubva kune vavo zvakambofamba sei kuitira kuti dare kana raakunge richitarisisa nhauka rinyatsoona kuti iwe kuti uzoita izvo wanga uri pakutsiva here kana kuti wakanga wangowaniwo mukadzi wa usingazivi kuti anga ari wachimupaka ini ndanisiri pakutsiva ndakangoenda ndinowanawo mukadzi asi uchimuziva apa wanga wakumuziva manje kuti asiyiwa neuyu
hongu nandakuziva kuti asipo. Saka unogoti hausi kutsiva sei iwe uchidzokera kumunhu akakutorera mukadzi kuye uchinyatsoziva kuti ndakuenda waiye akatorawo wangu. Uri kuti vanhu vadiki here vari pano naye mwana wakaroora vasingazive brain naiye uyu aiwa ndina chihure chamuri kuita apa toda kutaura zvinhu zviri chokwadi asi toda kuti titaure zvimwe zvinhu tichiita kunzvenga ndokuti kana richinzi darika toda kuti tifambise zvazviri kuti iwewe mangwana kana woenda uchinzi dare rakusunungura kuti uchanigara nemukadzi uyu uye achinigara nemukadzi uyu parege kuzoita matemo pako iwewe pakanaka uri kupateerera pako iwewe makapana shereni ndo ratinoziva patsika yedu nechivanhu kuti kana vanhu vati havachadanani munopana shereni asi uyo muchinda uyu newake uyu havana kunge vakapana shereni tinoti vanga vari paseparation yokuti mumwe anenge achiti vakasangana vetengerana tumakokora vachifambidzana zvavo vakahwanda. Saka ndopata kuda kuti iwe unyatsobuda zvakanaka kuitira kuti mutongo wako nemumwe wako uyu zvinofananidzirwa here kana kuti zvinoseparatana. Ndopati kuti chinyatsobudira padare zvakanaka. Iwe wanga usingazive here kuti mukadzi uyu ndowachimupaka here? Mashure kwese kundatingatomboziziva. Wakazozviziva sei? Ndakazoziva mushure kunge izvi zvaitika izvi. Kwewe pawakaona kuti ndozvazvave uyu ndiye akutorera mukadzi wako, kwewe kana dai wakanga usingade kutsiva wakadii kunge wakamira ipapo wakati mai munhu uyu ndiye atora mukadzi wangu, kuda kuti shoko rawakaenda naro iwewe kuna amai ndorekuti amai ngatichifambidzanai nokuti uyeni ndatorerwa wangu imiwo muri kusemewa izvi ngatichiendai. Ndokusaka amai havakakuda. Dai pakanga pasina izvozvo ava vari pakauya amai ava amai vakanga vasati vaenda vakanga vachiri kutodanana. Ava amai vachiuya vakatoziva kuti mukadzi wanhingi auya pane murume wangu ndobva vachitanga kunetsana. Saka pazove naizvozvo ivo vakatanga kunetsanirana manyaya ava. Saka vanetsanirana ava iwe ndobva wati chanzi changu ndawana uri pateerera. Ndobva wakapinda iwe kwete kuti utitaurire kuti wanga usingazive. Imi muri vagarisani muno isi tingatadze kuziva vanhu vese vagere muno masabhuku atingatadze kuziva kuti sabhuku ningane mukadzi wakati ndinowanikwa ndaane mukadzi wake iye ane mukadzi wangu tatisingazivani. Patakamugadzawo sabhuku haana kuona mai mambo, ivo mambo havana kuona mai sabhuku. Imi pamakagarisana muchicheredzana mvura uma musingazivi nokuti dunhu renyu rimwe chete rinei. Iwe ndomauri kugara muno chimupaka ndomaari kugara. Saka ndopandiri kuti wanga usingazive here chimupaka wakazotanga here kumuziva iwe pawamuvhevhera mukadzi. Chitaurira dare zvakanaka. Uchimpaka ndagara ndichimuziva. Saka chitaurira dare zvakanaka pawakafamba uchisvika pamukadzi wake. Chete. Ndakangofamba ndichitsvagawo mudzimai. Alright mwanangu, right, regai tidai. Unga iwe zita rako unonzani? Memorani? Vabereki vako vari kupi? Vari kupi? Masvingo. Vari kuzviziva here kuti wane mumwe murume? Ye? Vakaziva sei? Kwaudza. Ko uyo vanozviziva here kuti wanga uinaye? Makarambaniswa nani? Ndakaramba. Hapana munhu akandira. Wakapiwa goboro? Handambopiwa. Right. Handisoda kupedza nguva nenyaya yandiri zvandada kuita manje zvandoda kutaurira pana. Iwewe uyo wauri kugara naye uyo wafanira kugara naye. Ndo ruling yandiri kutokupa iyo. Iwewe dzokera murume wako utange kurambana muuye kudare rangu. Hamuna kuuya. Hamuna kuuya. Iwewe waifanira kunge uri mumba mako wouya uchibva mumba mako wonditaurira zviri kukunetsa uchibva mumba. Uyo futi anofanira kunge ari mumba make wonditaurira kuti chiri kumunetsa chinyi achibva mumba. Nawo tsoro yangu yandida kuronga pana hatifaniri kuuraya chivanhu. Ndiri kuda kuti kana muchikwanisa kuuya nevabereki venyu next week muri kutogara zviri very illegal muchivanhu changu because makachinjana. Chokutanga chandoda kutaura kuti sei ndati makachinjana
problem yauri kutaura iwewe ukateerera mumwe wako kuti akuti chii ati kodai ndakadzoka ndakatsvaga sahwira ndakati ndiyananise nemukadzi wangu ataidzokera here shona inoreva kuti chii aigona kunga anga aine kaperiod kekutaurirana nemudzimai wake 2 iwe wakanovhevhera pamba zvakaitawo uyo akavhevhera kuti papi pamba muri kuona kuti you did it the same hapana akaita mhosva yakakura kupfuura yemumwe dzakafanana mhosva dzenyama ukatarisa kuti akavhevhwa ari pamba vana vakatodanana vachitotsindidzana kuti musa iye mimi ndiri kutokudhautai munofanira kunge makatodanana futi musati ava vasati vatomborambana ende nyaya iyi inolika paikatolika uchitaurirwa vamwe vacho vakatokupa advice ndauvhivhawo mukadzi wake kuzotora manje ndosini yekupedzisira but vanhu vanotanga vatombodanana handina chokwadi nezvakaitika now haunganditaurire kuti mukadzi wao ukatora zviri kunze kwemurayiro vabereki vanoziva kuti uyu ndio muridzi womukadzi iwewe vabereki vemukadzi vanoziva kuti iwewe ndio muridzi womukadzi now dare rangu harina kupasa akatonga nyaya yacho hapana kuti titi vana varambana moya makatochinjana kudhara uyu aino mukadzi womunhu aino mukadzi womunhu dare rangu ritonge nyaya idzodzo kuti uyu mukadzi wako mudzokere kumba muchitaura kuti uyu mukadzi wako naimi zvinoita munyika muno mukaona masangana nedambudziko vana vangu rimwe zuva rekuti uyu ati dhi uyu wafa uye naye mutumbi unokufutira mumba muye mwanangu zvinhu zvinokliwa nematare pamanzwa jinda rangu richikutaurirai kuti makaita makuna ifana kutozotongwa muno ndiwaya but pamukazviita kumba kwenyu makanyarara nenyaya yekuti zvinhu zvaachifamba zvakanaka uyu paakangoratidza kuti handichamuda ndopafuta nyaya which means vanhu vanga vatogadzira kamwe kamutemo kasingatenderwa pachivanhu kekuti ndatinyaradzanei nekutorerana vakadzi which is wrong kuratidza kuti even mamugere imomo maini momo vanhu vakatoona kunge kanhu kanoita nokuti hakana kuuya kudare kuzotaura kunzi kari wrong iwewe hautogari neuyu kana uchida unodzokera kumusha kwababa wako wakakupa authorization iyoyo usati wauya kuno ndechokutanga ichocho baba vako ivavo tinovasunga tinotonyora tsamba pano kuti hakuna baba vanongotaura nemwana kuti chinja murume munyika mangu ini ndisina kutonga nyaya hapana munhu akatonga nyaya inopa certificate yekuti vanhu vasiyana baba vofonirwa nefoni kuti ndaapa nemumwe murume kuti ehoi ndo zvavari kuita kana kwawezo naimi pachivanhu chedu ndizvo baba vaifanira kufamba vouya kudare rangu voripotera uyu kuti waramba mwana wangu akonzera mwana wangu kuti aende pane mumwe murume handi ndiyo shona here saka iwe ukanditi baba wakabvuma kuti ndiende pane mumwe uye ukamusiya futi mangwana wofona futi wotaura kuti baba ndaa pane mumwe baba woti hewei shona yedu imwe chete hatina kumbosiyana izvo even mandevere zvandiri kutaura izvi ndio shona yacho hamuna kukliwa vana vangu kuti musiyana hapana nhasi ndikada kuauthoriza kuti uyu mwana wangu iwewe diwa neuyu handiti ndiri kutokudisa kumurume womunhu iwe ndiri kutokudisa kumukadzi womunhu because hapana munhu akaauthoriza nyaya idzodzo hapana akakupai mwana kana uchimuroora anobva pavabereki vake achienda pamurume handi ndizvo here apa mubereki wacho murume wanga aina hera ndiye amupa murume ka which means imimi mama parents muri 2 evana vabereki vacho havana power nevana vavo because mavachinjana iwe wakutoti mukadzi wangu wapiwa nani now nyaya haina kupera inodzoka mudare mangu muno nditatsvaga vabereki vauya iwe vabereki vako vari kuvi baba vakashaya mai ari kurafingora very good ndavayo kuno next week nemusi wechina tovabvunza kuti makazviziva here kuti mwana akarambwa veti naye handi ndizvo asi iwe ndiwakaramba murume handi uyu ndiakaramba ndiakapa gobhoroka zvese zvandiri kutaurirai vana vangu ukati wavhevhewa neboyfriend
wobva wapa gopuro kumurume wako mosanganisa mbiri zviri nani ubatiwe nenyaya yeurombe cheto kuti ndiri kudanana naningi tokupa advice nhasi uyu wapa uri kuona mwana wangu ndiwo akusafa manje wakusafa uye mukadzi uye munhu weboyfriend yako uye agara tatata waenda mumba mako shuwa unoda kuzviuraya but ukatarisa zvese zvinhu wakaminamisa zvinhu zvako paukabatwa apa waifanirwa iwe kungoti zvinomundidini nhai baba ndakakanganisa zvawanza zvaitaurwa nedare usina kuzokanganisa kechipiri futi kuramba murume wongoeta zvinzwa ndio pangadai pakabatwa uyu akauya kudare redu kuno takatsaura kuti kwe wanga uchivhivha mukadzi womunhu sei uri pamurume iwe ndiwe waita hure ndiwe wobva wapa munhu gupuro nai ndio chokwadi here ndizvo here munhu aifanira kupa gupuro munhu akanganisirwa nawo tikatarisa imba iyi akanganisirwa murume asi ndabva arambwa ndati musoro wangu ino uri kutenderera vana vangu ukaona uchiita chirwere chokuenderera uri pamurume tanga kutarisa kuti wanga uchifamba sei ukabuda uchipinda uko vanhu vanokuita kuti chibva waenderera boyfriend murume wangu wanga uchingatida kuona kuti unomudai murume uyo anenge asakufambire because iwe unenge wangu wenguva yako chete saka zvirwere zvamunotaura zvokuende mwari akakusika achiti mune nguva yenyu yekuti munodaro zvodimbuka asi ukaona zvisadimbuke pane ushereketwa huripo kuti either wanga uchifamba zvakaipa nemurume womunhu ndo panotangira nyaya idzodzo vanokuseta vanhu saka toda kuti muteerere mashoko ari kutaurwa pano namambo nokuti mambo pavari kupendera vachiita vari kukutaurirai masaidi ese ndachiona mai maa muchisimudza maoko vabonya hana kuuya musi wamabuda imi pamba pemurume vachiona kuti mwana wangu uri kubuda hapana sabhuku akanga aripo hapana mamba anga aripo ndatswai manzwa mambo vanga vachitaura nemi nenyaya yekuti pari zvino hapana ari kubuda mumba make maabuda muye achita hamusi kuita ndo muri kunzi ndo mumba mako maunga uchita hamusi kuita kusvikirira vabereki venyu vauya pozove nehurukuro dzichaitwa tichienda kumberi finalization inozoitwa ipapo kana zvichinzi mambo vagutsikana kuti zveshuwa zvinhu zviri kufambika apa zvakadai babonyo vabva vachiziva kuti ava ndo vaamukwasha vaakutuma dombo rakananga ava ndizvozvo but already ukoko kwatene matsurundundu nyamutanga narwo uyu ndo ndiye akatanga kupisa masango uyu iye haana kuziva kuti neye yake imba ichatsva futi nhasi apa ari papeka peka ndokamheno kanombotaurwa muredhiyo wanzi baba nani kwapa wakazoonekwa muhotera ndo zvamada kutiitira panapa saka isi hatitonge zvichiitwa zvekuti amai nhingi pana pari kutaurwa tsika yekwazvimba isu hatisi kutaura tsika nemakonde kana yachipuriro kana yamakopi tiri kutaura tsika yekwazvimba inoita kuti tigaidhe ndosaka maa muchiona mvura iri kudai munenge muri nemabiye mumusha maakaipisisa saka ndoda kuti muteerere kutaura kwamambo pari zvino hakuna anopa anza yake ndandifunga zvakati kusvika vabereki venyu vauya ndopamunozotipa maanza edu pari zvino mambo ndo vari kutaura ndozvatoda kuti muteerere ipa hapana kudzwanyirira zvakati nyanyei nokuti mubereki wako kana asipo panapa pakarurwa nyaya yekuti iwewe chitakura mukadzi uyu nhasi uri kunosvika ufa yobva atanga ari mukadzi wacho mupaka iwe chimupaka watanga ari wanhingi pachabuda zvakanaka ipapo saka vabereki venyu vanofanirwa dzokerai pamamuri first dzokerai munzvimbo dzenyu ndinyatsonangana nemi 1 by 1 mumwe nemumwe ari paimba yake ndida kuona kuti chaachinetsa mumba mako chii apa handichazviona iwe uyu anga akakuroora here anga akakuroora here baba kwetanga sina vabereki vako vanga vachimuziva zvokungomuziva kuti zvokushanya saka chamuri kuti mukadzi wangu apa chii saka ndandati kunosei musina nopamukana kutitaurira hautaureka mwanangu uri musungu chandiri kuda kuti uchiita mwanangu uchataura musi unoya baba izvo zvino ukanditaurira mwanangu ndiri kurwadziwa chandiri kurwadzirwa ndechekuti hausisiri right nekuti hausi mumba mako dai wanga uchinditaurira uri mumba mako kuti baba
ndiri kusangana nedambudziko iyi ndiri mumba mangu ndabatwa nechikomba nemhaka izvi. Kwete izvi zvawaita mwanangu hazviite. Nawo kuti ndipe judgment yekuti ugare baba vako vasingazive. Ukafira imomo ndoyenda kutaurira kuti uyu vana vamuri kuona kungwara vakadaiso. Ukangodzenda chete mwanangu kuti mweya uchataura pamweya. Vanouya pana kuzoti ndine chitunha chiruku nokuti ini ndinochaja mari yekuti munhu hafanira kugara mumba 2 days pemutemo wedu muno. Nawo kana vabereki vasiri kuziva vanouya kuzovigani vachienda kunani. Iwe usatombogare nei mhosva. Unofanira kumuwana after taita darira ndiri kutaurirai. Baba amai apo totaura. Uongo vana vangu mazuva ano hatikumanikidzei kugara kuti mupondane. Ndoda kuti mutibate zvakanaka. Kana manzwa kuti mwana womunhu hamumude musauraya mwana womuridzi. Matare edu anoti imbofambai kwana atete, imbofambai kwana bamukuru, dare remumba rimboongorora. Mobvapo moenda kwasabhuku, sabhuku voongorora. Timwe tunhu mufunge tinogadzirika. Timwe tunhu tuduku takakonzeresa kuti mudai. Asi tinodiwa tiri mumba maturi kuitira imomo. Kwete kuti ndikutonge wa mumba isiri yako nhasi. Hakuna chinobuda mwanangu. Endi chaunonditaurira chinonzwika hapana. Nokuti wakutowe kuside. Even zvawanga uchikanganisirwa nezvawanga uchigonerwa hazvichabudi because hausisimo muimba yako. Dai wanga uri muimba yako imomo waitaura kuti muno ndiri kutadzirwa ichi neichi neichi. Nawo ndiri kuti inini buda uko mwanangu. Buda. Umirire baba next week iri kuuya. Kana ndisisi kana ndimai vauye. Pamusoro baba. Yeah. Mashoko enyu ndikumanzwa iyo zvindikumaganichira. Pamuri kuti ndibuda ndichiendepi? Kwachumpa. Waimba ngochigara uno. Andikwanise baba. Ungu amandishasa kuti nditaure mukana. But ndinge ndichizokera kwachimpaka. Andikwanise nokuti ini tantiri vakadzi tiri vaviri. Asi tese takangoramba same time. Ungu wamwedu vano vakangwara mukuta ndinge singambokwanisa isi mumwe. Karambwa tiri pamwe chete ini ndakasara ndine pangu pavanga vanditsvakirawo baba vachiti apo ndo pauchararamira uri nemwana watakaita tose ndo papo. Vakoma vangu vakabva vasimuka vanga tsvakawo kupi kwavo kwamurombedzi ndobva vaenda. Baba ndobva vasara vari kwagauti ndokwakange kuri kwavo. Vakasara vega veko vakati kunoku nomo chigariko kune mhuri yako kunoku usachisvika. Zveshuwa ndikararama 3 years ndakagara taisaro age yangu tinodawo murume. Ndakagara 3 years ndakangogara. Kusvika baba vazouya kwandiri vandipfimba zveshuwa handina kuvaramba nekuti ndanda kudawo murume ndakabva ndavadawo. Ndangoti Mwari mabva nipi nekuti ndandarambawo 3 years upenyu hwangu hwakandiomera ndobva ndavaramba ndobva ndavabvuma ndobva ndati ndikutodawo zvemba ndinini ndatonetawo nditodawo zvemba ndobva tandi tinodi tinogara ndokusimuka kwandakaita nababa. Shuwa baba ndakavaoneka nemushure mokuti anga nditi ndakusunungura haana chaakabvisawo mba kwedu saka akangosunungura nemuromo ndakusunungura kana kuona murume ndakukuwana wanikwa nezvako handichada handidzokerane newe kana ndikadzokerana newe hanzva dzangu maichipera nomuka ati pama ndimi makadzi handichakudai ndakusunungurai zveshuwa ndasunungurwa ndopandakazomwana mukana wekutege ndichidi mwawo ndakuenda ndiri pano padhuze tinge tichionana pane zvinhu zvanetsa pari pamwana. Asi musha wacho wari kuti ndewake wanga uri wangu ndewangu nazvino wakanditsvakira iye kuti tichigara apa iwewe nemwana nokutoti kwagauti kwaigara mai vakuru mai guru tandiri pabarika saka ipota achiuya achifamba achiuya pandaigara wenyu. Tiri kuzvinzwa mwanangu. Chandataura wachinzwa. Waenda kugomba rakatotora mukadzi wemurume wako ndopane mhosva chete. Dai wakaenda kune mumwe murume nhasi unenge usiri padare pana. Baba varume hamuna muno munyika ndakagara 3 years handina wandakaona kaya kuzondipfimba in 3 years handina wandakaona ino 3 years handina dare redu harisisiri nokuti riite kunge gakava. Kupa mambo vataura kuti vari kuda vabereki venyu next week musi wechina. Uye handina kuti inini handina simba rokuti ramba wawada. Wazvinzwa mwanangu? Ndine simba rokugadzirisa kuti ugare zvakanaka kana uchigara. Asi tiri pamwe chete
nevabereki vako. Tinofana kunzwirana zvawaisangana nazvo muimba yako yekutanga, tinofana kunzwirana nevabereki vako. Kwete iwe neni tiri tutoti enda hako. Pamutemo handizvo. Saka ndiri kuti kana uchibva apa unotonanga kuvabereki ikoko, unotaura ndauya asi ndanga ndawana munhu wangu. Mambo ati havana kutirambanisa nemunhu iye futi, havana kutibvumanisa nemunhu futi upi iyeyo, vakamirira imi kuti ndizotaura nyaya dzangu dzandaisangana nadzo muimba iyi imwe muripo. Ndokuti vese vari kuona ava vazive kuti chivanhu chinofambiwa sei chete. Ndazvinzwa baba, pane zvinhu zvimari kuti ndisimuke ndinde ushurugwi handisati ndaiva ndikuzvinzwa nokuti munozogona kunzi aripo apa handidi kukuona ndapa ruling tsvaga pamwe paunoenda chiri pashamwari chiri pachi 7 days izvozvo hazvipikiswe ndapedza. Ukaramba uripo ipapo uyu wamupinza dambudziko hombe. Pa 7 days dzandapa ibva ipapo. Mune machairman amachairedi akawanda unonokumbira kuti no mambo vanditi ndisuduruke panapa ndimbogara ndiri pano 7 days dzikakwana toenda nevabereki vangu kunotongwa. Kana kufonera vabereki vako vakupe mari uende kumba ubve nevabereki ikoko muchoya kuno. Musha wako handina kuti ndautora. Wanzwisa zvandikutsanangura? Zvese ndofana kuzozvinzwa zvakutaurwa nemurume wenewe. Vabereki vauya. Ndopona ni mari. Sobi chirega ngochaitsudzura kuti ngautore vabereki vauya azozikanwa ari pano kuti ndianewe. Tichitaura tiri pano nokuti kana zvinhu zvichida kugadzirisika munhu arikuda chinhu chake. Mumwe nemumwe ngaone kuti adaidza munhu wakanouya pano ari kunzi ari kudiwa pano. Ndozvinoita kuti zvifambe. Saka iwewe kana wanga wakagara kwachimpaka ibva ikoko wandinzwa zvakangofanana zvandikutaura iwewe ibva ikoko zvokuti ndinozoenda kupi ndinoenda kupi hapana munhu anofira panzvimbo 1 vana vangu makura imi. Chandiri kuda ndechekuti mubve apa kwa 7 days dzandatonga murega kunge muri mese. Wazinzwa 7 days iwe wazvinzwa 7 days then tozopedza nyaya yedu iyi inouya iyi inopera 10 minutes tinenge taipedza because zvimwe zvacho tadii tabata zvinoita kuti mwoyo wangu ugadzikane kuti aiwa tatonga pachivanhu chedu izvi zvafambawo nenzira yakadii yakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.